Tadzoka zvakare neimwe update iyo yakatyamadza vanhu vakati wandei regarding nemaforeigners ari kuSouth Africa. Panapa tinogara tichiudzana nyaya dziri kuitika kuitira kuti musasaririre. Nyaya yenda kubatirai panapa inyaya latest regarding nemapassport. Ndofunga tisati tinoziva kuti passport yako isa overstayer vanhu vaienda kuborder vachindopiwa ma 3 months kana uchida 6 months unongobhadhara mari inoindirana nemamonths aunenge uchida. But here is another thing chabuda uye chiri kubva kuhoma fezi apa tiri kuona kuti passport ine 3 months yamutsa mutauro vave kuisa ban. Be very careful nekuda kwokuti vave kuti zviya zvinhu zvava illegal especially mumabasa kana uchipinda vave kuti passport nyange iri valid haichashandi kana usina work permit. How come kuti unova ne passport niwewe usina work permit? Gaizi zvinhu zvatinenge tichikudza ipana pa musafungidzire kuti tinenge tichinyepa, musafungidzire kuti tinenge tichiita mafanize. Tinenge tichiuya pana pa kuti tikuudzei uye tichikuupdatei each and every day zvese zviri kuitika. Today ndauya nerimwe video reanother squatter camp inogara maforeign nationals chete. Asi takwanisawo kuita rombo rakanaka kuti takwanisawo kuinterviewa vamwe vanhu ipapapa maringe nemagariro avari kuita. Ndofu ndakagara ndikuudzai kuti vanhu havasiri kurarama upenyu hwakanaka. Apa tiri kuona kuti vanhu vari kushungurudzwa each and every day, vari kusangana nemapurisa zuva nezuva. Vanhu vazhinji ndiri kuverenga macomments enyu comment section, vamwe vari kundibvunza kuti muPretoria vari papi. Pretoria, remember kune Pretoria East, West, South, ne North. Ndofunga tese iko zvinezvi. Inini ndiri kutaura zvinhu zvandiri kuziva, ndiri kureporta kwandinoziva, kwandisingazive, I will remain quiet. As you can see, this is Pretoria East, ku B House. It's a squatter camp in a foreign national state. Aya ndange ndichitora muzvara nhasi. Apo patazoita lucky rekuti takwanisawo kunge tichiinterviewa vamwe vanogara pa this squatter camp kuti vanorama sei uye kuzviona seiwo nenyaya yemapassport iyo iri kunzi ma 3 months iko zvinezvi ukasachenjera unogona kupiwa ban papassport yako. Uye apa mapassport vari kuti kana kuri kumabasa hauchapinde kana usina work permit. Zvepassport zviya zvava zvisa padivi izvo zvatakaona Home Affairs nezuro achitaura iye kuti aiwa kam. Kana usina work permit, uri kushanda sei pa restaurant, uri kushanda sei pa company, whether une passport, but passport yako iyo unaenda kujere unayo. So be very careful, usangoti zvandine passport wotoita musarinya uchiti ini ndinoita zvandinoda. Aiwaka, zvinhu zvinogona kungochinja, mhepo dzinogona kungosumuka, dzekwako dzinogona kungokusumukira zvinhu zvikashata. Esi vona tiri kuona kuti kune imwe nyaya iri concerned ne health. Ukasungwa as for now, tiri kuona kuti ukandeta more than 3 months uriko, vazhinji vacho vari kurwara havachatori nguva vanobva vatisiya. But ndoda kuti muzvionere Omega pane vamwe vanogara pa this squatter camp vachitaurawo maerano nezviri kuitika kana mawira ari kuita mapurisa kunzvimbo yavagere. Mozonzwa zvamunofunga mucomment section, but ndoda kuti muone vamwe vataindavhiewa muzuva ranhasi kuti vari kuzviona sei uye vari kugara sei pa this squatter camp. Remember, this is Pretoria West, this is Pretoria East, another squatter camp there. Kuneva vaya vaninga vachiti this is squatter camp ndeye ma South Africans chete. Plus kune avo vaninga vachiramba kuti this is squatter camp yakazara ma foreign nationals, Malawians, Mozambicans nema Zimbabweans, but vazhinji vacho ma Zimbabweans. Nhasi takwanisa kuinterviewa vamwe vanhu panapa vatasangana navo kuti tinzwe zvizere kuti zvakamira sei. Baba Makadi, tinoda kuti mutitaurirewo zvizere kuti haziri kufamba sei panyaya yekwamunogara uko. I know kuti vazhinji havasiri kubhilivha kuti idze squatter camp yemaforeign national state, vanobhilivha kuti ndekwema South Africans, but imimi tiri kuona kuti muri kushanda kunoko and yet muchigara uko. Mungatsanangurirawo vanhu zvizere here kuti kwakamira sei uye nyaya dzemapurisa idzi vanosvika kangani kwamunogara uko? Chokutanga tinoda kuti mutiudzewo kuti nyaya dzemapurisa dzakamira sei as for now. Panguva yakaoma mazuva ano kana tichitarisa mapurisa changubva panguva yesarudzo imuno mujoni vari kuda takaenda kusarudzo, sarudzo dzikabuda nenzira dzakabuda nadzo asi zvadero zvikachinja. Izvezvi pava bhizi nekuda mapepa imuno mujoni vari kusunga zvokurevesa. Uyezve patinenge tichifamba
sisi tumeguwa tunombo cha sanga na wacha tukiruku yako atema promises zawa kuti uza kuti tukiruku yako tika charisa kipcha ni waka pa promise kuti tukiruku yako kwa sunga kipcha ni tinozweri nzumbo yanga isinga sungu shaka nyanya exactly iko shine tukiruku wana kuti pane squatter camp ino garama foreign national city the likes of plastic view ne bios squatter camp ini ma foreign national city tiuzei woba ni warukuramba kuti akpana pane ma south ini nzumbo ma south africans plus muruku garamuri mixed ipapo ipo pachi garama foreign state tiuzei kuti uzei woba mkada woku zawa nguji kuti chii pamsoro vari kuti panogara ma South Africans. Ichi chinoda kuti pavanhu chinenge chataugo ngachipiri. Nokuti kazoda kubelieve wapinda mumota dzavo kunzi chidzokera kunga kwenyu. Exactly. Uchazoruza basa rako ranga uchishanda. Exactly. Kuri pabasa nati wanga une promise basa. Wakuruza zvibasa rako nokusada kubelieve. Ichi chinoda kubelieve kuti zvinhu zvichaitika uye zviri kuuya zviri munzira. Musi wa zvinoitika nenyaya kuti nzvimbo inonzi ndiye ma South Africans. I avatiso tudzi kuti exactly. Because izvezvi zvitichiudza vanhu isusu basa redu we are here to tell people kuti zvinhu zvisati zvaitika tinovaudza zvinhu izvezvi ahead kuti aiwa ka be very careful nezvaka iko zvinezvi pane nyaya runyere kuperwe ma 3 months kuti kuma passport kana ma days ako kana passport yake ichinge overstay vari kubata ma passport aya anenge ane 3 months vachiisa bani nokuda kuti vari kuti zvinhu zviri illegal mungadewo kuvatsanangudzira kuti kudini pamusoro pezviri kuita kaizvo. Ichikutanga panyaya dzema passport ichichatanga kubahwa mabhazi achibva kuboard. Exactly. Apa pakati nepakati kuda makupolo kwani kana makupi nana so unonzi ama scroll. Kwechinzi bhazi ngarimire tiseche vanhu mabhazi mapassport tione mapassport enyu amire sei. Wakwanikuza passport yako ine 30 days. Exactly. Dzikutengera. Iyo togwa passport ino wacho watosunga. Plus ichisiri kuziva vanhu ndechekuti mutemo yachinja. Minister izvezvi kwakabva a minister wehome affairs ari kuDA. So zvinhu zvachinja zvinhu zvavatafu. Iko zvine chirokata sacho kuti utore traffic register chairo. Zvave kunetsa nokuda kuti vari kuti tiri kuda proper document ma proper documents. Ndofunga tese tiri kuona kuti kumabasa. Iko zvinezvi vari kuti tiri kuda passport ne work permit. Nyange une passport yako vari kuti aichasi kushanda nekuda kwokuti kana usina work permit pabasa. Unofanirwa kunge une work permit. Mukadawo kuvaudza kuti zvi zviri kuitika sezvo muri umwe wevamwe vakasanganidzwa navo nezuro muchipinda munomu panhau dzemapassport nekuda kwokuti vamwe vanga vane mapassport vakadzoserwa but imi munokuda kwokuti mune work permit makakwanisa kunzi pindai nekuda kwokuti manga mune passport yeine permit. Mukadawo kuvaudza kuti kudini. Panyaya yepassport ino work permit. Ndi hatunyaya kuda work permit. Exactly. Ndofunga inenge yakatokuwedzera mazuva ako ekushande mazuva ako epassport asi kutengegwa anoshanda ne workers permit exactly mazuva ekutengegwa zvakafanana munhu story na passport zvakafanana munhu asina passport when it comes kumabasa that's why muchiona iko zvinezvi kuti pane nyaya yekuti kana kuri kuma construction sites unogona kuitengeswa na boss wenyu vanenge vaita zvekontraka vaya murungu wenyu kana asingadi kubhadhara anogona kukwenyera iye mapurisa kuti huyai mutore vangu ava nekuda kuti vanenge vasingadi kuti vanhu va vanenge vasingachadi kubhadhara nokuda kuti mapay days au anenge asvika then it might be an advantage to that boss so be very careful maita basa baba nenguva yenyu yamatipa tinokutenda zvakanakai.